Said News. Economic commentator Gift Mungano has left the former opposition leader Nelson Chamisa, saying he will now focus on working with the ZANU-PF-led government. Salambira mashoko oya panguva ino achishoka social media vanotaura zvakasiyana-siyana kuchionekwa kunzi aiwa ecommentator panguva ino anozivikanwa nemukurumbira aiwa economic commentator Gift Mungano achiva panguva ino achiti aiwa zviri kuya nchibacka up neopposition chisapota ari kuti Nelson Chamisa ndakumbosiya ndakumbosapota ZANU. Don't subscribe or like on the bell icon. TV on the Harare Times and Ramirachi Mungano has long been a vocal critic of the government and worked closely with the opposition CCC in drafting the party's economic blueprint ahead of the 2023 general elections. Brief with the Harare Times. Panapa, we are very concerned nema comments zvinotongwa muono unoitorwa nevanhu. Panapa tipina macomments muono chiti where we say you don't have to be apologetic to contribute positively to the development of your country as long as you do it objectively and honestly. Call them out when they get it wrong and help them get it right. Applaud them when they get it right. Help build your country if you have the tools to do so, and never stand by the sidelines and watch. Even if they are not on the pitch, their names are mentioned. This guy never been opposition members, but Machiavellian Dango Manobindo Achiti joining ZANU-PF is a choice and should be respected, just like joining the opposition also. Guys, Mosha Kutivira Chamisa or ZANU-PF. We wish Mungano all the best. Manobindo Achiti here Nelson Chamisa ndiwe ZANU. Muchabvuma zvenyu inguva chete mafungiro emumwe waipindo achiti akazvitaura Chamisa kuti muchanditenda mangwana zvakutomeka sense kune vane meso kuti anga akaunganirwa nemakava ezano. Ndo masvika anobuda itogwa panguva ino nevanhu vachikomenda pamusoro penhau yaGift Mungano. Pinda kumesection medu dzafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.